ghetto muka. It's a and to nonge clinic because isha vanhu varimo muka unosangana nevanhu vakasiyana siyana. Ndi healing. Unotona unotobva kumba kwako utori pama one pama one unotomati. Waise but unosangana nemunhu arototi and then 3 days ndisina kutomboita say but hi I hustling. Ndara inotambika be strong. Uona mawedzi andasangana kwangu andiwaone. Kugeto kune vanhu vanodanana. Andishai mari ndikamupesa pandinondombare kana kuti azviite. Andishai pekudya. Andishai pekurara. There's love in the ghetto.